For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumanei. Chitiko chaita kuti ndisvike nhasi mukati medare ramambo ndangozvipira kuti ndaona inini pachangu kuti rudo rwapera mukati memba yedu. Ndobva ndasarudza kuti zvirinani kuti ndikwire ndega dare ramambo nemangwe ndibudire baba murume wangu pachena kuti nene hangu handichamudi nenyaya yekuti rudo rwanga rwapera pakati pavo neni. Tanga tava nemakore andingataura sekuti 19 nekuti takangoti gore rimwe chete ratakaroorana ndo ratakaita mwana wedu kutanga anova ane 19 years. Handina chandakatadzirwa nemurume uyu. Pavana ndakanga ndangokumbira zviri zvenguva ino iyi sekuti kumba kwandichazoenda kwana mai ndiri munhu anga asina imba yekuti ndizonogara nevana ava. Saka ndaichingokumbira mukana mushoma shoma wokuti vana ava vangogara nababa vavo, then kana ndangokupedza kuvaka imba ndirokwanisa ndizogara nevana ava ndozonovatora. Kuzvigamuchira kwavakaita ndekokuti chero dai vanga vane chimwe chekuti vandibatsire kana kundivakiridza, vakangoona kuti apa hapana mavakiridziro nekuti chinhu chakanga chapera pakati pangu inini nemurume wangu rwanga ruri rudo. Inini handitendi izvozvo chikonzero. Musi wavakandiudza kuti vanondida kana kuti handina pandakamboenge ndaudzwa nezvekuti pandakazvarwa ndine mudzimu wechirume. Saka handikwanisi kuti ndibvume kuti pamwe mudzimu ndo uri kundikonzera. Ini ndichiona kuti iye wandakapindura mhinduro yekumuda ndiye wandakutadza kukamuchira mukati memwoyo wangu kuti ndimupe rudo. Kwete, hapatorina. Nekuti ndakangosarudza kuti zviri nani kurarama sarudzo yekuti ndibudire murume wangu pachena ndakaiona kuti yakakosha nekuti inini kana ndisisina rudo navo obvious mukati memba munotoda rudo igogo. Saka inini nokuona kuti ndenge ndisakwanisi kuti ndivagamuchire murudo ndakaona kuti zvingazotokonzera chimhirizhonga. Chandingangokurudzira madzimai mamwe ndechekuti iwewe ukangoona wagutsikana kuti chero zvazvo murume wangu asina chaanditadzira, asi chinhu chinonzi rudo ukangochiona kuti chinenge chaakugakira, zvingari nani kukasira kurumidza kuudza umwe wako ubude usati wawira munjodzi, nekuti zvinokonzera zviri pachena kuti zvinokonzera dzimwe mhirizhonga. Kuzvigamuchira ndingati azvigamuchira zviri zvekuti anga akamira pamberi pedare nekuti ndo zvaasangana nazvo, asi chinhu chandisingangozivi ndechekuti anenge azvigamuchira nemwoyo wese nekuti chinhu pamwe changa asina kudi kutarisira. Nyaya ingakonzera ndeyekuti ndirikuti inini ndaona kuti rudo hapasisina, ndainonoka kutaura. Saka zvinokonzera kuti iye akada kuti avhunze nezvenyaya dzerudo idzi ndo zvaizokonzera kuti zvitange kamhirizhonga. Ndobva ndazosarudza kuti right, zvichiri pamavambo, zvinogona kuzokura. Saka zviri nani ndikasire ndimuzivise kuti murume wangu rudo pakati pako neni ndiri kufila kuti hapasisina. For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumanei.